Right, Vakuru. Ndoda kuziva sekuru avo kuti ndakanyanya kuvatadzirei kuti vasvike pakunditorera mukadzi. Hamuna chamataura. Ngati ndikukumbirawo kuziva sekuru vangu ava kuti ndakanyanya kuvatadzirei kuti vasvike pakunditorera mukadzi wangu. Hamusati matanga. Inini chakaitika kuti ndizobata nyaya iyi, ndataenda kuDarwin kunotora mafertilizer. Ndaenda kunotora mafertilizer adzimai vangu vanga vasipo. Zvavanga vasipo, ndakasvika ndobva ndavasendera music mufoni yavo yavanga vainayo iri panapa. Saka pafoni yavo yavanga vainayo ndobva vatora foni yavo iyoyo. Vatora foni yavo ndobva vatanga kubudisa mapicture aya vachideleta. Ini ndobva ndasvika kubata mapicture yacho mufoni. Foni yacho ndotoonayo. Pari zvino umbo hwacho ndinaho izvizvi. Ndakaona mapicture yavo vasina kupfeka vakarara pabonde nemukadzi wangu ndisekuru vangu. Saidi ndamai vavo. Ndamai vavo. Ndatete NeMuzukuru amai vake gavhena namai vai ndatete NeMuzukuru. Inini ndasekuru vangu. Adzimai venyu vacho varipo. Vauya panzava. Vamboenda pana. Amunokaenda wewe. Ai, inini kubva pandakaona izvi vakabva vatakurana vakabva vaenda nchuzo kuti vari vese. Right, tipei nyaya yamuri kutaurirwa yo ipindurei kuda mhinduro. Ini ndikutoda kukumbirawo kuziva masikuti wacho kubvira meno zvari kuti mafoto ReChapupu chautaura nzvari vese ndikuda kuzivawo kuti zvakamira sei ndachandorokuziva. Vasati vavhura foto handiti pane kuti tichatsvagurudza vari kuti umbo uripo asi akambotorwa foto seni ndakambotorwa foto 1974 asi nanhasi unokatibvunza kuti une foto here wakatorwa 1974 ukamira nanengi izvi zvamusoro hazvibudi ini makambotorwawo here foto naadzimai vava wedza makamuriwo zvenyu musina kupfekawo muri hamunawo here makatorwa vasisati vabvunza umbowa hamuna. Okay. Ngetipe vamwe. Kureva kuti muri kuramba nyaya yekuti hamutoziva hamune nechekuita nemudzimai wake. Handine nechekuita nemudzimai wake. Tipei. Tozoona kuti ndiwe. Handizofananidza vanhu vachatarisa. Umbo utanga ndouyu. Izvi angasuka izvi panapa. Zvino tifananidze. Pane picture rechi2 rehembe yaivava yavakapfeka yavanogara vakapfeka. Regeti ritenderedze vaonewo vamwe ava kuti vanozoti hasi ndiye notisitogona kudifira. Right, uya panapa uyu unomuziva. Mukadzi yanu. Mukadzi wasabuka. Okay. Right. Itai mushimiwa vafananiza kuri izazishamisi. Azishamisi because technology yakawanda. Azishamisi nokuti tinogona kuedit. Pamusoro isu kana chakwatenda nyuma manditika magenda panzi anengaita noizika ndakuda mapisa panzi mauya kuzonzwa nyaya hamsiri kutongwa asi ndiva kutokanganisa kuti daniriite sendenderere mberi zviri kupindura yapana vachamanzwa ire vanhu vanonzwa tigoremekedza vakuru vedu vanonzwa kunewo runhare ndiwo runhare handiti izvi zvokutaurika kaizvo tsvaga umbowo hutoti tinzwa kuti nyaya yemwana muchema-chema nenyautirwa kwomukadzi wange zvokufamba sei sei handiti iwe zvino ukatungamira ndepamberi kana ukagumbukira nodare dariraya kuzotonga nyaya havakuzive kana isinakuziva kana kwako unotiziva pana patautonga chii
tegera unyanzvi kuti pane ndwanya notadzira kuvhizira zvamaoko kana kuchada kudai unofana kutaura chine muromo parikuzvika umirira zvawabvunziwa kumbire mberi chifambiri muromo tanzwa kuti madzimai enyaya yapo kubva madhezi amataura nyaya iyoyi vakatakura vakaenda iwe shamwari handiti watoenda kuti ndivavo uyo mudzimai wati ndowani ndowasabhura ko mudzimai ari kutaurwa ari kwere kumusha kwamunogara kwacho handisi kuzoti ari kupia asi andari kumusangana nayo aiwa taura kuti hakuna apa papicture pongori kupi handizivi aiwa wati ndini ka ndakanda kudzidzira kuti kana uri ndiwe wakatorwawo pamwewo wamboti kuita sendati irori yepicture iri wakatorwawo rakoratorwa zive iwewe kana kuri kuti yazojoinidziwa yaita sei iwe rako irongori kupi wakatorwa iro rine fesi iyo waiva papi ini kutaura chokwadi pamberi kudai piki iri ine handitoziva kuti asi uyo ndiwe uyo ndini asi ipo pauzozotongori kupi handitoziva kuti handitozvisisawo kuti famasi ifoni ndeyani ndeyadzimai vangu ndeyandikabata umboyo foni yangu izvozvo makataisa pane hembe yavo yavakanga vakapfeka yeblue muhembe mumufoni iyoyo kuti ndizoona umboyo yaswicha haiswicha bayai powerbank mutarise kumapicture muone kuti hembe yavo yeblue yavanogara vakapfeka pamudhudhudhu manimuziro vanga vakapfeka mubvunzo wavanhu muone kuti havaizivo here Mutemba, panenge pane diki zvamunoziva panyaya. Aiwa, ndikuita witness report hairo. all right ya ipapo tingaramba zvedu ndizvozvo sezvo mhosva haingotambirika asi takatarisa izvi kaizvi munoziva here kuti pamafoto anoeditwa yaya kana ndakapotsawo kuona anenge ane kalaini kanozoratidza pakati kanoratidza kuti zvinhu izvi zvakakonektwa kana takabvunza vanhu ndokubasa kwava vangagone here kuti editirawo zvinhu izvi zvobva zvatadza kubuditsa kamutsetse kanoratidza kuti zvakajoinidzwa ameno tibatsirei asi mazvinzwa ndakatorwa nesnapchat futi ndakatorwa nesnapchat handidika asi mazvinzwa mirai vana tinana chamangwiza pano vezvemafoni varoda kutibatsira kuti iyo chii chakaitika pairi yavaona sezvo vaizumawo kare fesi iyo vanayo icho pikicha ichi vanacho zimbabwe yese ndasika pakueditwa kwazvo munoona kana mama kacherechedza tarisai panapa pane bhodhi iri ichiri kubuda panapa ichi chiri kubuda both sides handizive kuti babava vaiuya votorwa panapa pane bhodhi adzimai vouya votorwa panapa pane bhodhi zvobva zvazojoinidzwa bhodhi robuda zvakadai mapiki anojoinidzwa tese tinoaziva vanoziva mafoni mapiki anojoinidzwa iri rinobuda richiratidza kuti akatorerwawo somewhere iri richitopawo mufuti muganho wekuti uyu akatorwa paine bhodhi iri uyu kwaakusina bhodhi asi takacherechedza bhodhi redu riri kubva kukona kusvika kukona muri kuonawo zvandiri kuona vana ameno imbotiudzawo nofunga une rumwe ruzivo rwemaitirwo anoitwa mafoto kuti abude so ende ungatova wekutanga mira ende iweweka ungatova wekutanga muno muzimbabwe kutiudzawo kuti izvi zvinobuda sei ende iwewe wacho ndiwo katotora kutaura veunyanzvi vari kuti yakatorwa nemunhu anga akadai kwanga kune munhu kuita ava ndivo kubasa kwavo inini handingakwanisi kupikisai kana kuti chii but ini chekuchikura nditi ko iye mukadzi wake ngaapupure kuti shuwa ndingatora foto handina nachiwa chandinoziva pafoto izvi zvakafotosa unoda kana newewo unoda witness yekuwitnisirwa nemukadzi wowairara naye
iye apinda mumhosva akuwitinisire kuti hamuna kuraramese zvinodarika izvi. Kana akatouya mukadzi wacho, kana akatouya apa akaramba kuti izvo handizvizive, asi isi tinoti munozviziva chete, ipapo hatibve nokuti izvo hatina kwatati tatozviona kuti zvinoeditwa zvichidai. Hongu mungati ndinozviziva, asi ndichiziva kuti pasi pomwoyo wangu handitese kunenge kwakundimanikidzira kodzero dzangu kuti mimi muti ndinozviziva, handisi kuti inini nyaya idzi. Asabu batu kama wenye ukamera seya ndasekuru ava akaona adzimai vangu ndaamai. Akatora amai? Akarara naamai. Bandira akatorera muzukuru Mukadzi. Izvozvo vari vese. Ndatsanangura kama wacho mumiriro akaita umai wacho nomuchi. Iwewe since pasina nyaya yekuti iwewe tiri kutenderana izvo zvokuti atsanangure kuti umai hwakadii zvakamira sei, izvozvo hazvisina basa. Isi tiri kuziva kuti 1 wakatora mukadzi waSabhuku, 2 wakatora amai vako, 3 wakatora muzukuru, ukatora mukadzi wemuridzi. Inini kuti ndakatora tine ungoku zvokuti ndebvumi handisi kupa kutenda napo ipapo Mudare kuti ndakatora mukadzi wemunhu handisi kutenderana naye. Iwe unoziva kuti handina kumbobvira ndatora munhu. Foni yatova svondo inoti pavakaenda ndane 3 days ndaitenga yanga isina kana mapicture. Asi yakatanga kupinda ako iwewe. Yakatanga kupinda yawo. Nyangwe makatarisa mufoni imomo hamuna kana picture rangu. Nani? Mambo. Inotaura ichiti mavara chinonoka kufamba. Kuti mavara yachaga anotese kuoneka. Yaubvise nengitone mamacho. Kana ndisingakanganise wamuzwa shoko rabva kuna Iseka iwo kanobva kumusoro kakona kumusoro kachipesha kudai. Pamusoro kumusoro chake. Kano shoko rabva kuna adzimai manje vazopfeka hembe iye nekuedita kuri kwazotora hembe yekuendesa kukunza. Iyi hembe yauizivei? Ndianogara akapfeka. Hembe yakadai nayo hembe yakadai handirambi kuti hembe nayo. Kuza kwati chapedzisira apa tiri kupedzisira kune isina kupfeka tichairatidza futika tichasvika akaita zvokuprofita kana unganga handiti chokwadi ndochinge chitiratidza tega nemapindiro nematariro ako zvese ukada kutenderera kuchangamire mundizodoramba kuti mundizoti ndinodetsa dzimwe dzongu akata tanga tine mutauro wekuti zvinge zvoreruka uchaita kuti timaybe tirazozatoti haya uda kubatirwa basa rakaita rakakura watinzwisisa usatipedzere nguva hausiri wakatanga kuzviita atenda zvangu ipapo. asi wambonzwa mutaura ambotaurawo kunga achitiwo mutepa tipewo mboo mutepa akati arega ichimbotanga kunobaita sei zvafamba saka iko katide kuti tisvike zvedu kupi kuna mutepa sekutaura kwaita tangamire vanowedza vari panapa ngotipa kuti gaga zvinhu zvikafamba zvakadai zvakadai funga kwako right funga kwako mapictures yakuratidzwa ndezvefojarire nefoni yemadzimai yako yamewa ndezvefojarire. Ini ndiri kutendesana nazvo kuti ndozvesoja. Zvino zvatichikuvambira tichidai wati ndezvefojari asi patichazoendera pamberi sokupura kwari kuita kuti ndezvefojari tichakupostera zvinhu zvi. Ini ndinomubvunza ndoda kubvunza ushangana kuna Sabhuku ari kutaura kuti ini ndiri mukadzi wake anogona kunditsanangurira mudidi ngoti ndakamuona. Ndakupa mukana ava ndivo vabvunza vanhu vachinzwa. Bvunza vanhu vachinzwa ndikubvunzawo kuna Scott kuti akutaura kuti ndiri mudzimai wake ngaanditsanangurire kuti mudzimai wake ndikamuwana sei. Right. Patakavabvunza mabvunza kuti ati vakatakurana nadzimai vangu ndoda kuziva kuti takatakurana papi pakuti awo ndiani mudzimai wangu
ukaona ipapapa ndizvo zvikana takabvunza vanhu vesa takabvunza kuti ane munhu uyu neuyu ndiani vanozviziva kana izvozvo takabvunza vanhu vakatarisa foto iri kuti muridzi wemukadzi apa baba ava newe vanhu avanopupura oraiti pamwe tingaite zvokuvanyepera nai uyu tingati haasi ndiye ri muridzi wemukadzi wanzwa kuvengwa kwaitwa nevanhu vacho kusanganisa unesu ndofunga tasvika kumagumo kwenyaya Scott Musundana yeVenunhare. Zvechokwadi dare risinoda kuti ripedzerwe nguva zvaonwa nehausi yese kuti hapana chimwe chatingati kuti changamira. Mwana wenyu mhosva dzake ndoimba madzinzwa nokugama kuripo. Ndimi makuchongotsetsetudza kuti mudare renyu kana zvaitika izvozvo izvi munoti kudii kwaari kuti pana pahambofa asvika pakuti shuwa ndini asi izvozvo izvi ari kuziva. Saka yakuru ichangamira. Ndine hurombo kuti nyaya iyi ndandatokumbirwa neanonzi baba akamirira sabhuku ari musangano weAGM izvezvi angatoti ndaichikumbira mambo yozoenda kana kumahwani kumatunda pedza ogozi nyaya iyoyo kutondirwadzawo ndakaita kuti yozotaurwa ndapo because kunyika mukadzi wasabhuku imhosva kudzikisira ziso ramambo isi testi masabhuku ndo ziso ramambo zvino anogara semivhireji aine kudheererwa kwakadai zvichida baba wacho akandipupurira kandi ndakatozokwatanura mapepa aya hanzi akatoprindwa hobo musoro wakutenge wakutotenderera kutongoti ngandingonamatidza vanhu vese vaone kuti zveshuwa ndafumuka baba wacho ndovakazenge wakutondokwatanura mapicture iwaya saka nhasi uno vakati dai ndange nditori mumambo ndione kuti nyaya yapera sei saka ndikuti tine urombo ana baba naana amai nezviri kuitika izvi kuti nyaya dzatiri kungotonga ndedzeukama dzechimina chete chiri kuitika dzekuti vari kutora vehukama vega vega manzwa zvava kutaura sabhu kuti ndibhururu wangu chaichai watora wacho wehukama chaichai amai vake kunotora amai kuita bonde naamai zvino zvaari kuramba zviri pachena pane zvimwe zvinorambika kwete zviri pachena izvi zvingopedzerwa nguva nezvinhu zviri pachena matambudziko takugara takutaura kuti kune zvirwere tambozwa kuti padikidiki kune manesi vari kufamba vana korera padikidiki zvakati kwauya zvakati ndo zvimwe zvacho zvezviratidzo zvatiri kutaura kuti kunouya zvirwere zvakasiyana kana nyika isingafambe zvakanaka sabhuku chichaura kuti mubhadharwe imimi nemunhu akakutorera mukadzi wenyu mukomana ndoda kuti andibhadhare mombe 8 because ndanyaya ndoda kuti mukomana andibhadhare mombe 8 because ndanyaya kubatikana kudzindiwa kushayiswa chimiro kushorewa kusvika pokupedzisira ndozvandambotaura pakutanga paya tane dambudziko rekuti tikutofungidzwa tikurerutsira vanhu patinotida mombe imwe chete asi kufunga kuti takatoti zviti zviwedzere vanhu vanozotya dzokurudza futi wati mombe ngani bozi izvozvo musoro kutotenderera kuti saka ndoita sei kumba kwasiwa mwana mudiki mukadzimai vakatorana vakatoenda izvo zvava dhera vakanzwa nyaya vakabva vaenda vese ndazvinzwa iwewe sekuti wakadherera sabhu ziso ramambo sabhu mukadzi wasabhuka atorwe ndoda mombe 3 dzonofanira kupa murume ndozoda mombe inoenda kumondoro neyechimina yemakuna kunoenda pamambo zozoita mombe ngani 5 vazhinji kutanga nyaya dzake mukomana yari kukiriyeta nyaya zhinji dzacho iwe kana usina zokutsikana unozoita apiwa kumwe kwaunozoenda asisi padare ramambo doti totapedza newe tiri kuda mombe 5
wadzinzi mombe 3 dzaunomupa uyu dzekuti sazozvipamidza vamwe wasazvipamidza zvokuti watora mukadzi waSabu mukadzi waSabu wamudzikisira ndowazakuta kuti andidzikisira izvo ndoda mombe 3 dzaunomupa uyu nemombe makuna neyekumhondoro dziri 5 ndo mombe dzandiri kuda idzo so ndinouya iyo taijamba zvino ndikuda mombe idzo 5 dziuye pano iwe hauna kuva mukana kutaura haifundi ndingakupe jeri kana kugarisa pasi wapanzwisa kana uchinge vataura changu ndochapedza